At SlyMedia Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We bring you live studio interactive talk shows and interviews. Well, thank you so much for joining us on this live broadcast. It is said to note that every day in our local papers there is a case of rape. Are the current penalties not good enough to stop perpetrators from committing crime? But as we close, I've also seen or read in the newspapers that there are some people who are leaving your party. Why? We live stream news press conferences as it happens. We always last longer because we are revolutionaries, we are guerrillas. And today we have proved that we last longer. These neophytes who were using a marriage certificate of a married woman and a senior old man to try to take power. Our engagement with ZEC, which is very clear, that ZEC has shown that they are not willing to be open to dialogue. They are stubborn and arrogant. They are opaque in their processes. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. Welcome to this public seminar that has been organized by the Institute for Security Studies in partnership with SAPES Trust and myself, Violet Gonda. We will start the first half with a question and answer segment where I will ask our panelists some questions. Viewers, welcome to SlyMedia. Thank you so much for joining us once again. At SlyMedia Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We bring you live studio interactive talk shows and interviews. Well, thank you so much for joining us on this live broadcast. It is said to note that every day in our local papers there is a case of rape. Are the current penalties not good enough to stop perpetrators from committing crime? But as we close, I've also seen or read in the newspapers that there are some people who are leaving. You can go ahead. Ndi panapa kuti ndi ite iron out mashoko ari kufamba pa Facebook, pa social media, achitaura nezve mhuri yekwayafele, pa page rinonzi Zimbabwean rasimba chikanza, ini inonzi Aron Yafele, ndiri hanzvadzi yaVivian, ambuya vatalent Chiwenga. Rega ndikudzidzisei ndikuzivisei kuti Vivian irebel mumhuri medu, takazvarwa tiri 5. Sisweri vakuru vakashaya Joyce vanoteerwa naiye Vivian, achiteerwa naRutendo, ndichiteera inini, koziteera Vhuiswa. Vivian haana kumbobvira akaita munhu kwai mumhuri yedu. Vivian munhu anopesanisa, haana paanogara akasiya vanhu vachiwirirana. Munhu anogara aine maissues everywhere. Dai kuri kuti ndine mukana wese wekuti nditaure zvese, pana munhu anoda kugara nemunhu akanenge Vivian. Haana chaasingataure, haana mabreaki, anongoita zvese and anonyepa. Zvese zvaari kutaura ipapo ndezvekunyepa zvega zvega. Vivian haana kumbobvira akachengeta mwana wake waari kuti waakuendera pamberi kuti mwana wake haana kumbomuchengeta, akachengetwa nagogo nasekuru Rejoice. Zvese zvaakuda kunyebera kuchema kuti anga akarwadziwa stereke nekufa kwemwana wake. Isusu tinoziva chokwadi, Rejoice anga ari mwana wasekuru nagogo, ndo vakamuendesa kuchikoro vakamuchengeta. Uyu aningoita zvekumbeya zvake zveubenzi. Ndosaka akazochuza vamwe amai vari nani
kwete kuti vari nani vaiona kuti ava ndo vane maqualities acho ewamai. Iye haana quality ewamai ainayo, haasi amai vekuti vanganzi amai. Ukaona munhu anoti gogona sekuru vatsvaga zvinhu zvekuti vanhu vake vapfeke, iye anotora hembe idzodzo achinotengesa kumabhero. Unoona kuti munhu wacho brains akadzisi right. Vivian akasiri mugood books nemwana wake because Vivian akarodza Rejoice nanatezvara vekuhaya. Imagine kunohaya anatezvara vamwe vanhu kuti uyai mumire sehama dzaRejoice. Hama dzacho dzisingazive. Ndakatozoona dambudziko ndini parufu rwaRejoice. Vanhu vachidemo vachiti mwana wedu haana kuroorwa, vanhu vepachiwenga vachiti takaroora, ende vese vaitaura chokwadi. Vivian angaita zvemusoro, vese vaitaura chokwadi, uye ndiye angaita zvemusoro wake. Parufu ipapo anga ati favava, ndindandangonzi sekuru chino, ende ndisina zvandaitomboziva. Saka type yemunhu arikuda kudhilwa naye nauye anonzi Simba, uye anengewo futi brain dzake dzisina kukwana. Rega ndivazivise mukoma Simba munhu wamuri kudhila naye atori murwere wepfungwa. Ndikutaurirei, dai zvaibvira zvandataura kuti dai zvaibvira ndanyasa kudonongodzai kumashure ndine time yacho. Vivian mukaona munhu anosvika pakuudza amai vake kuti muroi, chero vachiroya vangadai vakakudya kauchiri mudiki, vangazomirira kuda kukuroya vakura iko zvinezvi. Munobva matoona kuti uyu munhu brains akadzisi right, ende zvaanoita zvinodisturba. Now ndauya panapa kuti isusu ndiri kutaurira semhuri yekwayafeli. Ndakamirira hanzvadzi dzangu Tendo naVhuiswa nemuzukuru wangu uyo apindawo dambudziko rekungoakizwa zvinhu zvisina nebasa resetariro. Isusu hatisi tombori associated nerubbish yese yaVivian, and tiri pakuchema mama. Panguva inoyi takasiyiwa namama. Munhu ndopaarikuita busy yekuenda paFacebook achitaura nezvisina nebasa rese. Isusu hatisi associated zvedu nemanyepo ese iwaya, hatisi tombori associated. And ini hanzvadzi yangu but hameno ndakapedzisira kumona rini kana kumufonera pafoni, takamukanzura. Mama chaiva vakatoti uyu ngaasauya panhamo pangu, uyu handidi kumuona. Ndakatomusvipa. Zvese izvo zvakanyorwa pasi, mama vatori nazvo zvavakanyora pasi kuti uyu kana panhamo pangu ngaasauya. Haasisi, handinei nechekuita naye. Saka ndo zvandangowira panapa kuti nditaure kuti zvese zvekutaurwa nemunhu ika, ende story yavo chaicho kuti unyatsoinzwisa kuti iri papi, kuti vakuda kuzoachivha chii, muda kuachivha chii unenge uda kuachivha chii nestory yavo. Handisi kuona direction yacho. Vataura zveaccident yekumasvingo, vasiya vabata chino, zvese zvekunyepa zvega zvega. Now, and I'm so bitter nezvikuitika zvese izvi. Vivian anambobvira akaita munhu kwaye kugara nekugara. Ndoda kutongoadvaisawo Simba iwo kuti kana iwo ine bhishi dzako dzauinadzo nachiwenga dai watsvaga kumwe kwekudziitira. Uye munhu wakutodhila naye isasikamuwo zvake. Otherwise takutoona kunge newewo futi unenge makangofanana because hawaimboramba uchipesuwa zvinhu zvakadai. So kana uri munhu ari normal chaichai, ungadai wakazviona kuti uyu munhu haasi normal. Hapana munhu anotaura zvakadaro papublic, achitaura nonsense yakadaro, zvinhu zvisingataurike papublic, ari kuudza nyika yese. Kana aine bhifi dzake naChiwenga, ndambhuya nemukwasha, vadedzane vagare pasi vataure, kwete zvekuenda paFacebook. What is that? Akuda kutsvaga mbiri nezvinhu zvisina nebasa rese. Saka isusu dangoti titi hatisi mukati mazvo, hatimo mukati mazvo. Izvi akuita zvake ega, anopenga ibenzi. Hanzvadzi yangu munhu anoda kutonga pese pasvika, anoda kuti atonge anzwiko kuti
ndiye kana chiri chigaro chepamusoro abva achiwana. Saka muchechi machiwenga akachishayiswa chinzvimbo ichocho, akaudzwa kuti hauna utumwa, hausi mufundisi. Ende iye ndakatombomutaurira through mama kuti uyo haasi mufundisi, akatomboda kutondiconfront, haasi mufundisi, unhu hwake hauna chifundisi pauri. Paakangopinda kwakune murume wake ari administrator kumarondera kunonzi kuida kwako, paakangojoina ikoko akabva adzingwa basa rakabva rapera. Iko kwakwe zvikafu zvaanoti aigira Chiwenga kumba kwake zvanga zviri zvekutoba zvaaitora ku-old people's home kuida kwako kumarondero. Haana chaimboti chaangataura kuti aitengera munhu. Zvimwe zvacho zvizhinji ndezvekunyepa zvese zvaitaura. Icho chikafu magrosari aanoti aitengera Chiwenga ndo zvimwe zvezvinhu zvakaita kuti vapesane, because Chiwenga akazviramba izvo, akati handidi zvinhu zvinoyana amai panapa. Aitoziva kuti zvinhu zvekuba, akatomboya netuma single beds twaida kuvapa futi, akaturamba akati hatidi zvinhu zvekuba panapa. Saka ndinofunga kuti ndo pane hasha dzake dzakanyanya ipapo. Ende zvaari kuzotaura zvekutenga izvi aminoti aitenga kupi, isi sinoziva kuti aitora kumachembero, amwe nembatya mazitye chaiwo aibuda ikoko. Tinenge singade zvori kuti tisvike ipapo, asi tauda ndichenese zita rangu kukanganiswa. Ndobva ndaenda ndikuda kuti apologize, ndikumbire ruregerero on behalf of Yafele family kuna Chiwenga muzukuru wangu. Ndikokumbira ruregerero kuna Tariro adai kukanganisirwa zita rake ende achiri mwana mudiki. Ndikokumbira ruregerero zvakare kumurekwa Vhurumuku, kukumbira ruregerero kumurekwa Kanyuchi. Munhu wedu pfungwa dzake dzinenge dzakagara zvadzo dzichinyimana moto, asi iko zvinenge dzawedzera manje zvekuti akutoda rubatsiro. Iyo Simba wakapublisha kuti ambuya Yafele vafa neCovid. Handizivi kuti wanga wazviwana kupi, because matests anga asati atomboitwa, ende matests akazoitwa akabuda ari negative. I am so bitter about that. Ma-COVID test anobuda after 48 hours. Sekunzwa kana kuziva kwandinozviita. Asi iwo pasina kana 24 hours wanga watobuditsa kudhara kuti ambuya Yafele vafa neCovid. Handizivi kuti wanga wazviwanawo kupi izvozvo. Kana uchiti vamwe vanhu vanonyepa, aya haasi manyepo here aya. Haasi manyepo ari pachena chena kuti unongomhanya kunopublisha kuti munhu afa neCovid. Proof yacho wanga waiwana kupi, wanga wazviwana kupi. Ndoda kuti urevise journalism yako, upote uchiresearcha usati watumira zvinhu papeji yako inonzi SlyMedia. Rega nditsanangudze zvakare kuti tese tinoziva mavigiro kana mitemo yakaiswa nehurumende, mavigiro anoitwa munhu anenge afa neCovid.
gogo yafele takavaviga tega after matests abuda vari negative takanavaviga tega kumusha tikatoita body viewing atinongovavigirwa neministry zvinoitwa vecovid vaya saka amenoti zvako izvi wanga wazvitora kupi ende picture yawakaisa papeji pako nezvenyaya iyi haisi picture yaVivian handifunga kuti unotombomuziva ipicture yagogo yafele yakanyorwa kunzi mother in law haasi Vivian ndigogo yafele wawakaisa papicture apa saka handizoti unenge uchiita zvinhu zvavo kunyatsoziva here kana kuti ungoita zvekufungidzira maaccident anoitika muroad accident yekumasvingo isusu takangoitora kana kuti inongoitora seaccident iri normal inongoitika mumugwagwa kana pakuzotaura kunzi sei Chiwenga acho handizivi kuti anga ati achachadyiwa necapable homicide ndiani izvozvo I think zvinenge zvaakutoda kunobvunza vemutemo kuti sei Chiwenga acho asina kuchadyiwa ende iye hamene kuti akazvizivira kuti izvozvo saka ndikuda kuti nditi isusu semhuri yekwayafele tiri kuzvidistance from all these allegations are kuitwa naVivian naSimba wake papeji yawe hatizvizive ende hapana akamboti ada kuzwa kuti expose Chiwenga patiri isusu hamene kuti vakazvikuwana kupiswa ndezvavo vari true isusu hatisi padhuze neipapo ende nda kuti ndikutaurirei kuti muzive munhu wamukudhila naye haasi kuzomira acharamba achienda further achiita maallegations ake asi ndangoti nyika yese izive unhu hwemunhu ari munyaya ari kuita zvese izvozvo iye Vivian atendamo